TV. Another day, another we. Muri Zimbabwe, ndauya manje. Right, nyaya Prophet Magaya akanetsa gore rine rese richinhingina saka ndangoti gore raparara tombopanana ka bonus kezvinhu zviri kuita se zviri kutora nzvimbo kanenge kariko ka current situation kuti iko zvine zviva papi chiri kumbonyatsoitika. So ndikutambira nyaya Bodyguard rava Magaya ndori yari kumbobuda richipopoterwa richiaccuswa naTgonzi zvichinzi amfeso yakanitengesera mota Toyota Mark X ndobva yazotorwa mota iyoyo futi iye anga anitengesera mota ine mapepa efoja kuroti mota dzacho dzazisiri dzimwe dziya unongoziva mota dziya dzinonzi zvindete dzakawanda nyaya dzacho, but gore rine ranga asungirwa nyaya yekuti pakauya pachida kusungwa Magaya aita se akanokanganisa kukanganisa vanhu kusunga Prophet Magaya akanganisa vanhu kusunga Prophet Magaya paya ndopakaita se vanhu akakanganisa kusunga mapurisa. So gore rine ane imwe futi yaakazoita after that panyaya yekukanganisa vanhu kusunga Magaya pakuzonzi akazoenda kunotanga unotaura nemawitness pano pachinzi ainenge aida kuvapa mari here. Nyaya yacho iri kubuda panapa parikunzi Harare Provincial Magistrate Tapiwa Kuhudza has acquitted Prophet Walter Magaya's bodyguard Tapiwa Felix Chikondo of charges related to obstructing the course of justice. Chikondo faced allegations of attempting to influence witnesses linked to the ongoing investigation into Magaya's alleged rape cases. The state's case asserted that Chikondo approached individuals connected to the case which they intend to prevent them from providing evidence. Saka ndopa panganza but I think nyaya ndakambobuda nchitaura panapa nchiti uyu bodyguard wa Magaya anogona kusungwa ngamira zvaari kuita nyaya yekuti ari kunzi ari down because nyaya yacho polisi yakatombobudisa statement isusu taingofunga mune muchingofunga mamwe ma statement yanga itori warning yanga yatobudiswa iyoyo pachinzi tiri kutokumbirawo kuti vari kuda kupindira kana ndosangana nema witness nechinchi pane nyaya iyoyo mahwane nyaya achatanga ende for sure mahwana akatozotanga. Saka kura kuti bodyguard ranga riri pamabanda akawanda anoti bande number 1 richibatwa richisiwa, bande number 2 richibatwa richisiwa, bande number saka I think bodyguard rinenge rakasungwa ka 4 because parakasungwa pekutanga richinzi rakatorwa vakasungwa pamwe chete vaina Magaya aida kuti ase pakauya vakomana unoziva kuti polisi enge yauya kachida unobata chizvanzi bada unokanganisira kukikiridza nawo kuti amutore chipapa right pavaenda vese mbabudiswa achinzi achingobudiswa ndo pakabuda Tgonzi paya achiti inini mufesa akandivhara mari yangu akandivhara mota saka hanzi akabva angotorwa futi ipapo bhaiswa mukati mabudiro akati nozonzwa kuti anga akazobuda mabudiro api panyaya idzodzo apa bhaazowaka futi vatorwa futi achinzi zvoni nyaya yekuti ari kupindira kunotaura nema witness ari kunotaura navo uchinzi kutaura chiuda kukanganisa process yezvinhu kuti zvifambe zvakanaka. Saka munhu wekuti ari kungosungwa like unopedzera wabreaka record but this time ari kunzi akwitwa hapana nyaya apo ndicho tingoti hapana iyi yakazongonhingina ndo maperera yakangoita maybe ndo munamato yacho iyoyo kozi ndamboona recently apa kuchechi kwavo kumount prayer mountain vari kutonzi vaisa matepi anointing tapes anointing water anzi yakaanoindwa zvakadarikidza kuti kwangomwa chete mvura iyoyo mahwana anotakidza. I don't have a lot to say panyaya idzodzo because sometimes kungokomenda ukoko kopezera kwavo kuti kwadzani sidonya kukomenda nyaya dzavanhu zvakanyanya but ndangoyo ndingokudzai pamusoro pebodyguard raProphet Walter Magaya kuti muzive zvinhu zviri kuitika. Sandaenda zvangu since nhasi zvinhu zvedu zvingori sweet and short tingorwa gaga sanzaure kutema ugarire kwemukwasha munyowani kana zvingori muSouth Africa uchidawo kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit mazuva ano zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen ndo vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit but make sure kuti iwewe wacho une passport iri valid ndokuti process yacho iitike. Kana usina passport azviite. Saka kana une passport yauri kudhindisa mazuva ako iyoyo zvinoita unokwanisa kuita something chinobudirira ende unoziva kuti panguva dzatiri dzefestives ndo nguva dzakanaka kuti utotanga kufunga kuronga ramangwana ndo nguva inoregistwa makambani. Unoona vamwe vamunoona vanhu vane mari vanenge vachitoenda vachitondokula vachinolinga nevamwe vanhu vachitoronga ramangwana vachironga upenyu. Saka ndo nguva yako wogara ukaregister company yako pari kurongwa pari kupiwa vamwe masubcontract iwo unenge uchibudikira uchipuhwa ipapapa dzidzira chatogara chakutopindirawo mari dzemasalary dzenyu dzamunotambira kumabasa kwenyu dzichipindirawo zvinhu zvakutokufambira musha. So ndiri kuti no work permit no problem. Education research is the solution and they are reliable and affordable. Vanoshandika navo advantage yekushanda navo 1 yendoda kugara ndakuudza panapa
ndeyekuti haunide kutravhela kuenda kwavari, vanokuitira zvinhu izvi vari kwavari ikoko, iwo uri kwauri, saka unozodei mangwana. Contact them. Namba ndodzendasiya paflyheads.